Right. Kasiya muruna mbuya. Yatakati muno cost zvire. Right. Buya. Paya mama kazimu nofana kubhadhara 15,000 ndizoka. Mukomana anga akatauda 15,000. Tikati susu pa 15,000 hazviti baba nekuirana kwamama akaita nechi chiendai more cost ezviro zviripo kuti mabhanana aripo ngemari izvo zvakaitwa nemukomana uyu ngezvemari kuti mukwanise kumudzosera zvinhu zvani zvake. Saka madhumeni akaita basa. Madhumeni aita basa autaura kuti zvinhu zvese zvemukomana zviripo apo zviri worth $2,196. Munaro iri zvendiro rimwe chete kuti total cost is 2,196. Izwai mbuya, iyi nyaya yatikarambi tikuidzokora tichiidzokora. Takataura nyaya tikati mbuya imi mati munhu hamuchamudi pachi panzvimbo penyu. Handiti tikati munhu wemubhadhare madevelopments ake for compensation for development. Handizvo kana kuti muri kusiya munhu achipupura zvinhu zvani zvake munhu oenda apupura chi zvake. Kutaura izvo muda kutaura tizvo kana ndikamunyepera mambo kuti ndinotsvaka mari 2,000 handimbotori kana nedhora handina. Ko ifish pond handisi kuziva kuti ifish pond here kana kuti idhemu kana kuti chini handisi kuziva. Chocho igomba rakandochera kuti riri kuda kuti ngere kuisa mari dota kana ngere kuti handisi kuziva. Asi nhasi uno inini handikwanisi ba mari iyo. Wanhu waita basa rawa waitotarisa zvinhu zvese zviripo pano mambo makanditaurira kuti unzi maavhu akadai haachi haabhadharwi haaerengwi anerengwi yadai ngemiti asi miti yakaberengwa neyakadai yese madhumeni yakaerengwa. Chikonzero chakaita kuti aerenge ngechekuti mukadzi wake mudhumeni urumbaza here baba mukadzi wake mudhumeni unosara madhumeni yakaenda ipapo. Muti wese wakasimwa nemunhu uyu unokaundwa. Muti wese waakasima nyange wakadai unokaundwa. Chinosiyana chete kuti uyu usati waakubara $2 wane maflowers $5 waakubara $20 ndiwo musiyano wacho. Right. Saka imimi manje ndosaka takati paya from the word go ndakataura kuti mbuya nemwana utaurira naye mugare pasi zvakadini zvakanaka. Mungowirirane sekuwirirana kwamaita pekuti pekutanga. Handi imimi mbuya maakuchimira kuti mukomana aite sei apupure zvinhu zvake. Asi kana apupura zvinhu zvake munofanira kuchiwirana kuti ari kupupura achigarepi achibvepi anogara pamba kwake. Ndizvo here zvinoita rekasiyambo. No, it's okay because that's not complicated matter. Because this is what we want. Try to want something. Kubva kusimbanana. Rapa. It is the only way unokwanisa kuzwana ndekuti yowe chigadzisa zvinhu zvako zvite sei. Uchizvimonita. Wozvikohwa. Handiti wapedza kodi. Woenda. Zvapera. Ipapo ndandinewo kachichemo pakuti mune zvinhu zvakasiyana. Mune mapineapple, mamwe achirubereka, mamwe achirudidi, mabhanana acho mamwe achirubereka. Plus sekutaura kwamanga makamboita kuti kana paine conflict parent munofanira kumbosiya zvakadini zvakadaro. There's no need to maintain. Is better to talk. The reason why to talk kuti tanga tiri of the opinion kuti mbuya wane mari ukukomba. Kuti wokupiwa mari yako odi. But now that mbuya wayo kuti aukomba mari awadi. Hawana. Saka nyaya yapo yakuti chingogara uripo handiti woita zvauri kuita handitika zviri kubara hazvinei nambuya handizvo zviri kukura hazvinei nambuya. Right. Kana iwewe nguva yacho yekukohwa yadini yakwana handizvo iwe unongokohwa zvinhu zvako di. I know kuti zvinhu zvinosiyana kuti pane pineapple pane chii handitika. Saka iwe uri kugarapo kusvika chekupedzisira kukohwa chako wakohwa. Handikona zvizvo.
iwe uri kugara ipapo kusvika chekupedzisira kukohwa wadini wakohwa. Iwe pa in the meantime uchigadzisa zvinhu zvako izvi handitika iwe uchigadzisawo zvinhu zvako kuside life after mbuya life after chi ndofunga ndakamupa chimoti ndotaura navanhu vakasiyana siyana. Vamwe vacho zvinezvi hawapo pane nyaya yekuti wakuzwa nyaya yechi yemari, asi pese kufamba kwetaitako ndo waendesa wachidii wachiperekedza wachiita sei, asi zvinezvi wakunzwa nyaya yemari and iwo wacho ndo waruda futi nchi waruda nzvimbo asi nhasi wakasiya munhu. Ava vanhu vese waripo nevasipo hawanei kana chekumboita nambuya. Mbuya ndiye muridzi wechiro, akapiwa chiro ndiwe. Wamwese kuzvisvidzira badzi kuti zvinake kana kuti zvishate. Imi nambuya zvabatowirirana ndizvo izvo. Chandaa kuchikumbira manje chachekuti vanombonyorera mbuya waya ngawanyorere mbuya kuti tawirirana nambuya kuti tichakohwa chii, ndichazobva panapa ndakohwa zvinhu zvangu. Chibva mamunyorera handizvo kuti iwe ugare uchi munhu warunyorerana naye ndiani? Mbuya. Yes. Handizvo yatopera mbuya tapedza mbuya tinyorerana naye mukomana zvakataura tinyorerana naye mukomana kuti akapedza kuwa zvinhu zvaJehovha usaite mufakazi pamudare mune mataurira mbuya zvokutaura kuti mbuya abvuma zvabhuya nekomana imi mhada kutomuchinja pamberi pedu. Yes. Ndio zvanoita zvadini kana zvadini ndizvo zvatopera ndosati tinyorera naye apa. Mbuya makureita rimedare itenda riri parupa ite monyorere zvonakunyora kuti komana kana abvisa zvinhu zvake abve pamba penyu apo kwamasairira chimbai next Discuss TV.